chokwadi chobuda pachena kuti the regime panguva inoi yava kuda kuuya ichidhamba mawar veterans, maZANU-PF old guards, kuri kuonekwa kunzi vese by 2030 aiwa vanenge varoeswa pasi, kwosara vakomana vechidiki vamuri kuona vakaita sana Wiki Nochivhayo, aiwa vana Tungwarara, ndo vakomana vari kufanira kunge vachioccupy vachilida aiwa the new government, kana kuti iri kuuya ichitagwa neruzhinji mastreets chinzi the dynasty. Zisarapinda mashoko anobuda nyuka panguva inei, ribwa subscribe or like utaunda bell icon. Chikora zvikananda anoposta these pictures amuri kuona rekutanga rakanzi out, ramuri kuona ava rina vana Mutsvangwa, vana Ziyambi, vana Chinamasa ane vamwe vakadaro, vari kunzi ndo vakomana vafanira kurova pasi, and those who are coming in vamuri kuona the Mnangagwa Sons, vana Chivhayo nevamwe sezvamuri kuona in the picture obuda nyora achiti the 2030 agenda is not about legacy, it's a systematic take. ED is ruthlessly sidelining the ZANU-PF old guard to make room for loyalists, young thugs. The message is clear. In the game of use and dump, the veterans are being deleted for a new era of capture, not to ED 2030. Tomashiko anoita kwapana vanachikora zvikananda zvinzi ndo zviripo izvi nyika yeZimbabwe panguva inoi aiwa kureka kuchikorwa ama old guards ese vari kuuya vachishandisiwa right now. Zvamuri kuona that the ones being used kugadzira maconstitutional amendments nezvakadaro, generals, those vanozozivikanwa kunzi aiwa vane ruzivo rwakati wandei, vari kuuya panguva nachinzi you are just being used, soon you be damned. And kuri kuelevatiwa vechidiki vanyatsokuzivikanwa kunzi hapana kana zvavanoziva, ndo vari kuuya vachipinda aiwa muthis new government. Mashoko anobuda ita kwapanapa nachikora zvikananda, tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Musana subscribe or like, chete on the bell icon.